ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandachataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro iyi mambo. Ini ndini Makore Simon. Ndauya pano ndine madzikoma angu. Vakamirira kunzi Makore family. Vachandibatsirawo pakutsanangura pandinochiita. Kana chinge ndasirira. Chekutanga mambo. Mhuri yekwedu yekwaMakore yanga yakabatana. Uye chinamata tiri pamwe chete. Asi pakazoitawo kupesana. Kwakauya nenzira yandichatsanangura. Chakatanga ndechekuti tine mumwe sisi wedu wakawanikwa. Sisi uyu akawanikwa kumasvingo. Mwana wa baba munin'ina wa baba. Saka takatanga kunzwa kuti akurwara akupenga. Saka tanzwa kuti akupenga takabva tapindirawo sana tezvaro tinzwisa kuti dambudziko rokupenga nderei. Asi vakwasha vachitipa nhoroondo vanga vachiti nyaya yaari kutaura ndeyekuti mukupenga kwake mashoko ari kutaura ndeyekuti Tendai unoda kundiurayirei. Munhu anonzi Tendai ari kutaurwa nezvake kumhuri kwedu anenge mumwe chete anove munin'ina wangu. Saka ivo vakamboedza kumhanya kusvika isi tapindirawo kuti tinzwe dambudziko nderei. Vakazoti tazoona kuti dambudziko remwana uyu nderenyu imi vekumhuri kwake. Saka taakuuya nemwana iyeye kwamuri kuti mugadzirise zvinhu zvenyu. Saka mati munhu ari kubudirwa ari kuti chii? Ari kuti Tendai uri kundishandisire mubhizinesi rako. Saka nokudaro vauya isu takabva tatora mwana tikati toita sei takambogara naye kutaundi. Saka tagara naye ndokuona kuti chimiro chiriko nezvaanga ari kupenga kwaanga achiita kwacho tamboedzawo tikaenda kuchechi. Taenda kuchechi tiri pagungano resabata paanga achimbonamatirwa. Ipapo anga achitaura zvemashoko anoti achingodzokera mashoko iwo andataura nezvawo kuti muri kundishandisirei. Saka panguva iyoyo pakazoitawo vamwe varoti kana kuti vaprofita vanoprofita. Vakati isi tiri kuona dambudziko remwana uyu nderekuti ari kushandiswa nehama dzake vari kuita mabhizinesi avo. Tikati zvakanaka. Ndinotenda kuti panapa pana vamwe vanotokukurira mashoko iwayaya akataurika tiri pachechi ipapo. Rimwe zuva mwana uyu abva kwaGutu auya kuGweru. Ikokoko auya kuzobatsirwa nekuti ndokwatogara. Auya sezvo vana atezvara vakwasha vanga vati torai nekudambudziko taona kuti ndiri kumusha kwenyu. Saka vakauya naye tikamugamuchira. Saka tiri panguva yekubatsirana naye tinoenda kuchechi. Takabva taenda naye kuchechi. Kuchechi ikokoko ndo pakabva pataurwawo nevamwe vaprofita. Vakati tikuona dambudziko remwana uyu musikana ari kurwara uyu riri kukonzerwa nevanhu vehama dzake vari kuita mabhizinesi avo. Kana muprofita akangokutaurira kuti munhu ari kushandiswa nehama mabhizinesi hazvitauri chiro. It's a meaningless statement. Unozairizotaura ndiri kuti inini kana muprofita achiti munhu ari kushandiswa nehama dzenyu mabhizinesi haana izvaataura because tiri kudhira nezvinhu two. Tiri kudhira nemunhu ari kupenga one. Tiri kudhira nechinhu chiri kupengesa munhu
2. Saka chiri kushandiswa nevemabhizinesi ndechipi? vari kuti urombo. Akaona zvinodota urombwa, akamati urombwa. Urombwa unopengesa munhu. Isi hatizozivise vanhu vanenge vachiudzwa. Tisi tifambe tese zvakadini zvakanaka kuti nyaya yacho inyase kudini, inyase kubuda kuti tiri kutaura nezvei. Handiti bozi mukaona pamatanga kutaura mataura nyaya yekuti munhu ari kudii, ari kupenga. Handiti asi mukupenga kwake ari kutaura kuti kudii, ari kuti tendai uri kudii. Saka ari kutaura kuti tendai uri kundishandisirei ndiani? Ndiye uri kupenga. Ndiye ari kupenga. Ndiye zvanga achipenga achitaura izvo. No. Tawirirana kuti munhu ari kudii? Ndizvo. Tiri kuwirirana kuti munhu ari kupenga. Ndizvo. Munhu ari kupenga wobva ati iwewe tendai uri kundishandisirei. Handiti? So it means kuti board iri kutaura handiyo muridzi weizwi riri kutaura. Munoweza kuzvatibatsirana zvacho. Munoweza kuona zvati kwandiri kutrai kuenda kuti toseparata zvinhu tuwa. Tuna kuseparata board iri kubudira chii, mweya, nemweya uri kubuda muchii, muboard. Kuti chiri kutaura kuti tendai uri kundishandisirei chii, mweya uri kubuda muboard here kana kuti iboard yakatakura mweya. Because tikatadza kuseparata zvinhu izvozvi zvingani zviri 2 hakuna kwatiri kuenda. Ungombona kuenda munezvinzwa pamusoro pemahombo kuti uyu ari kupenga. Handiti nekuti ane zviri kumupengesa. Ndizvo. Handiti muona zvinhu zvatora kuti uyu ari kupenga asi pane zviri kumupengesa. Saka itoto tiri kuti chaari kuti ndicho chiri kumupengesa chii, ndiko kuti tikwanise kupinda kudambudziko tese takavhurika. akayakomangana mirivo handipa akauya achindipa ndandi mirivo wakasvika kuno akauya kwandiri inini achondisa nyaya zvina chiremba mukati. Nyaya iri kutaurwa yatendai iri kuzizvi tendai vakomana kwatofamba zvakanaka kweseka, asi tendai akazoenda yega kuna chiremba. Aenda kuna chiremba ukaenda kuchinja zvinhu achakufamba newawo. Unozoona aenda kuna chiremba, chiremba wacho ndakamusunga enda pana ari pane zuva ari pana ndo pane nyaya. Nyaya iri pana chiremba ari kuzi tendai akazoenda kuna chiremba. Aenda kuna chiremba ega wawirirana nevamwe wese wakafamba wese zvakanaka. Munozoona tendai pachienda ega hamene zvakazowirirana nazuva achawirirana wavo ndo pane nyaya. Saka aripo akamangana munyaya zvo ngaitsanangura nyaya iri pana chiremba ari kuchizozvo. Right, it's okay. Saka zvatakuita manje baba. Because ndakamuda zvinotaura kuti nyaya yenyu kwamamuda kundiendesa nenyaya yenyu chaiyo yamuinayo zvakasiyana. Because zvandama panga manitaura ini zvekuti mambo takaita dambudziko mumusha remwana rudii ari kupenga. Handiti taita dambudziko remwana ari kupenga kubva tafamba ndokubva taudzwa kuti munhu ane dambudziko ari kukonzeresa izvi ndiani, nditendai. Handiti tochiti maudzwa kuti nditendai takazomudaidza kubva tati ngatiende tinodii tinofambe. Ndokubva tafamba kwatakafamba ndobva tazi zvakati ndichasvika kuno. because mukwenda zvanotaura ndekuti kwamatangira kure matangira kure kwekuti munotora 1 hour kuti muexplain kuzosvika pane nyaya. Saka pandikuedza kuvhunza yapa
kutrai kuti ndikubatsire kuti mukurumidze kusvika pane nyaya yenyu chaiyo, because nyaya iri pemunhu arikuita sei, ari kupenga nezvaari kudii, nezvaari kutaura, nezvatinofanira kuita kuti mubatsirike. Mazvita mama. Yes. Tatenda zvikuru. Tichaenderera mberi. Saka nokudaro nekuda kwedambudziko irori takazoenda isu semhuri kunonamatirisa mwana pamuprofita. Muprofita anonzi Zuva. Saka mwana akanamatirwa. Muprofita akati kunotone dambudziko randofanira kutouya kumba kwenyu kuzogadzirisa, rakaitwa nemadzibaba enyu kare. Saka muprofita akauya. Auya muprofita akataura dambudziko rokuti baba wenyu akamboita urombwa kare. Saka asi zvinhu zvacho zvakachererwa pano pamba. Zvinhu zvakachererwa apo nepapo nepapo. Nobva torai badza muchere zvinhu izvi. Zvinhu zvikabva zvacherwa achingorayira iye. Zvechikwadi tikaonawo zvaibuda zvibhodhoro zvimwe zvaibuda. Zvoratidza kuti yanga iri mishonga yanga yakachererwa pasi pamba pamusha. Saka apedza kudaro muprofita anobva ati pano mumwe mwana pamba penyu here panonzi Tendai. Tikati hongu aripo, asi panapa nhasi uno paunganiri pano hapo. Tamusiya kugweru. Tikanzi iye ngauye iye. Ndine nhoroondo huru yandofanira kuti nditsanangure pamusoro pemwana iye. Tikati hazvakanaka ndobva tadana Tendai. Tendai ndobva ati hazvakanaka ndiri kuuya. Zvichiwada akadhiraivha kubva kugweru kusvika asvika. Muprofita anobva ati hazvakanaka kana asvika. Zvinodambudzwa rakaitika nderekuti baba wenyu imi anga asati afa akafunga kuti zvino angasiyirani mishonga yaaishandisa. Asi ndaona imi akambenga afunga pakati penyu apa kuti Tendai ndiye anoita, akabva amusiyira mishonga iyoyo. Saka zvikanzi asi kunyange zvakadaro mishonga iyi ndaibvisa nhasi. Kureva kuti zvababa izvi dambudziko ranga rina baba iri rapera. Tikati hazvakanaka kana zvabva kuda kuti amhuri yakugara zvakanaka. Tapedza ipapo ndipo paakazoti kuna Tendai, iwe Tendai hautendi chiprofita. Zvikanzi naTendai hongu inandi kuvanzi kutenda zvechiprofita. Zvikanzi asi zvakanaka, ndira kukuudza zvinhu zvitatu zvinoita kuti utende kuti zvandotaura inini handitauri ndega, asi ndiye nditoprofita, ndiye nditozviona. Zvika chekutanga iwewe wakaenda kunonzi kunyanga. Kunyanga wakanga ine mumwe wako muri 2. Makarongwa kuti munorima mapotatoes iko. Saka makarima mapotatoes ramba. Zvikanzi aiwe chokwadi. Zvikanzi asi marima mapotatoes aya tarisira mami nayo pabusiness renyu haina kuzobuda seizvo. Makaona profit shoma shoma. Zvikanzi ai chokwadi zvakaitika. Zvikanzi right wagutsikana kuti kutanga zvikanzi hongu. Zvikanzi chechipiri iwe une mukadzi waudana naye izvozvo. Asiri mukadzi wako wakaroora. Inonzi girlfriend. Zvikanzi ramba. Zvikanzi hai chokwadi ndinayo girlfriend. Saka wakutendere kuti zvinhu zvandotaura izvi ndizvo. Zvikanzi hongu. Zvikanzi right, ndakuchitaura zvawakaita kunyanga. Waenda kunyanga iwewe wakasvika pane mumwe munhu akakupa mushonga. Munhu iye akakupa mushonga iyoyo anga achiti mushonga uyu ndiwo kuti zvinhu zvako zvebusiness zvifambe zvakadi zvakanaka. Saka ramba tinzu achibva ati haakwete zvamukutaura izvozvo handizvizivi. Zvikanzi right, ndakuda kuchiratidza kuti mabusiness ako kana zvawakaita zvese zvine mushonga mukati zvichaparara. Ndogona kuzviita ini. Saka ndopakazoti nditendai uya manje. Ndopakazoti regai ndizvanzi ndinotokutaura kuti wakatora mushonga. Saka iwe zvowoita kuti zvinhu zvako zvikuperere kana dambudziko rako iri remhuri iri ripere paurombwa hwawakaita iwewe kunyanga. Unofanira kuuya nezvinhu zvako muna December. Saka ipapo tatiri muna October paitaurisa zvinhu izvi. Unofanira kuuya nezvinhu zvako muna December nehama dzako dzose. Topisa zvinhu zvako sezvo tichibva kure mugwero. Saka nokudaro December akasvika. Mhuri yese takashayiwa mari yekufambisa kuti tiende kumusha kunopisisa zvinhu zvemukomana tichiwitinesa tichiona zvichipiswa. Sezvakanga zingabvuma kuti ndinazvo. Saka takazotuma mukoma anogara kuno. Tikati mukoma chindai nasekuru ndiye akaona incident yose yanga ichiitika iyi yeporofita kwaita muprofita. Saka ndobva mukoma wedu aenda pamba pemuprofita kuti anowitinesa kupiswa kwezvinhu zvaTendai. Saka mukoma wangu akatangirwa naTendai kusvika pamuprofita.
Saka Tendai alipo mukoma ndo pakabva asvikawo. Saka mukoma aifana kusvika nasekuru. Asi sekuru vakanga vasipo pazuva iroro vachinzi vakati iwo ndaakamirira kuti muchandiudza kuti mauya vakomana tigozoenda kunoti tinokuchinesa kupiswa kuzvinhu zvayo kwemishonga yaTendai. Saka mukoma ndobva azobvunza kuna muprofita kuti ko mukomana zvaauya zvakamira sei? Zvinhu zvake ndatopisa, uyaone pandapisira. Saka ndobva vatorana mukoma wangu nemuprofita zvika ndakazvipisira zvinhu zviya apa. Saka nokudaro mambo nyaya yakunetsa pari zvino ndeyekuti mudzinza medu mumusha medu mune urwere. Ndataura zvemusikana akapenga, musikana uyu akazoita zvakanaka, ndobva adzokera kumurume wake. Ndobva hanzvadzi yangu inini yepamusoro pangu ndobva arwara, iye zvino agoni kuwana kupinda mumunda kurima. Ndokubva tabva ipapo ndobva pazoita mumwezve mai vakarwarazve, iye zvino havakwanisi kana kurima. Saka nokudaro ndobva pazorwarazve mukoma wangu. Right. Saka zvaitika zvinhu izvozvizvi maincident yose aya takuchiti isu musi uno apa musi wa14 November ndine munin'ina wangu inini wechinhamba 7 mukomana wandaitoshanda naye. Mukomana uyu akafira mutsaona yemumugwagwa. Mukombi yanga ina 14 anonzi akangobuda. Saka kubuda kwakaita mukomana uyu hanzi akangobuda nepadhongo zviwisira pasi, anga ari ticha. Saka takaedza kutsvaga semhuri kuti zvingave zviko zviri kuwira mhuri izvi, zviri kunangana nemhuri izvi, zviri kutambudza mhuri izvi. Ungave urwere hwokuti urwere hahwowo, kana kuti ingave death, natural death yekungofawo nekuti mahusband ariko akangodonha. Kubva kana zvakadaro hatichazivi, asi pfungwa dzedu dzichingodzoka pakuti hatichazivi kuti uya kumbonzi akaromba uya akazoti kwai ndakapisa zvinhu, uye pakuzopiswa kwazvo hapana akakutinesa kupiswa kwazvo, kuti ndizvo here zviri kukonzera matambudziko emumhuri, zvakutemesa vanakomana vese vemumhuri, kuti chii chiri kunyatsokumboitika. Saka isu tikatiwo kune mukomana munin'ina wangu Tendai, ione zvaunoziva here, ndichimubvunza zvakanaka pazvinhu izvi, nekuti zvanyanyisa uye zviri kungagara zvichingotaurika pamusoro pazvo, asi hazvina kunaka. Zvakanaka kuti tibatsirwewo nevamwe vagona kutibatsira kuti pane here zviri kukonzeresa matambudziko ose aya mumhuri. Saka ndo patakatsvaga kuti tsvage neutral venue yekuti tibatsirikewo. Saka takazobatsirwa zvichinzi no, imimi mukaenda kwaMambo Mutasi ikokoko vanokubatsirai, mukazodzokedzana semhuri mobatana. Hazvirevi kuti tinomuvenga Tendai, kwete, tokuziva kuti matambudziko ose aya iye ane zvaanozivawo here, nekuti mubhaibheri mune murume anonzi Akani. Saka pahondo Mozisi akati musatore zvinhu zvevanhu kana marwa nemarudzi. Saka Akani akabva azonotora zvinhu zvaakaona mutende revavengi, zvikatanga kuunza matambudziko mumwana weIsraeri, zvikatakisa kuti vaIsraeri vaurawe vachifa, kusvika vazoti imba imwe neimwe ngaikure nepamuprofita ibvunze kudambudziko iri rakauya nani. Ndobva pazobatwa murume anonzi Akani, ndiye akakonzeresa kuti vaIsraeri vazokundwa kuhondo, asi vaingokunda pesa. Saka kuti batsirwa tizive kuti mukomana ane zvaanazvo here, kana asina tautomuchenesa totoendera mberi, kana pane zvaanazvo zvobviswa, mhuri yogara zvakadi zvakasununguka. Ndonyaya yedu chete. Tatenda mama. Okay. Uye pamusoro iyi. Sorry. Nyaya yenyu mune nyaya mbiri. Chekutanga, hamuna kufara kuti zvinhu zvaTendai zvakapiswa musipo. Ndonyaya yekutanga. Izvozvo ndo zvakupai suspicion Chokwadi yekuti Tendai zvakakumidzwa kusvika pamuprofita musipo. Chakapiswa hapana, bhozi muprofita akabraiba. Saka matambudziko achirunguwera nhasi ese arikubva kuna Tendai, nekuti Tendai ane zviro zvake. ndipo ndokufunga kwedu. Ndochuya mubvunzo, uyu tisha wekudonha mukombe aipenga here? Kwete. Kana anga asikapengi, chiri kuti mutadzi kufunga kuti akakombita suicide chii? Anga asina matambudziko atakambogarira pasi ekuti tingamuadresa kuti ane matambudziko. Bambo,
ndikuona kuti mweswa lino pane umwe achaiwa nemukadzi nasimanera umwe akachaiwa zuru umwe akachaiwa nepoto umwe akadhonzwa nzeve umwe anyimwa bonde chaiwo uzwa umwe apuswa negumbu kudonhedzwa kubva pamubhedha asi hawafambi wakazvinyora pahuma kuti ndadonhedzwa pai pamubhedha ndimai boy munhu wese unozvidiri unondozvinyarari hake asi yaruzivi yake kuti zuro wakapuswa negumbu akadonha pai munhu anozvinyarari hake futi aziva kuti zuro ndakadii ndakachaiwa anizvo saka izvozvo kana zvisina kusheyiwa kakawanda ndo zvinokonzeresa kuti munhu akomite chii suicide. Saka munhu anokwanisa kuita suicide munhu anokwanisa kukomita suicide iri nyaya yekuti zvinhu zvaasina kuda kudii kusheya ende chinoti munhu asasheye nemunhu one dzimwe dzacho inyadzi dzimwe dzacho two ipride nekuti ndiri ticha inini ndonosuma dambudziko rangu kuna tera akabona munhu otofunga zviri nani ndingofe nezviro zvangu. Saka ishu yemukomana yekufa kwake ndiri kutoshaya kuda kuvisualiza kuti kanyangwe manga muri mukombi handiti nyangwe dai mamuri mukombi mukomana uyu anga akaita kugara papi paanga azvidonhedza padhoo rekombi zvichitsanangurwa mambo pamusoro pechiitiko chakaitika vanoti kombi iyi yakanga yahaiwa kuti iende kunotakura vana vaifanira kuzoenda kuGreat Zimbabwe kuschool trip. Saka akanotora mota inopfuura nepatogeti. Saka driver akati adachikumbira kuti mumota uise vamwe vanhu vatogona kuti tikabhadharisa tobhadhara togeti sezvo vanhu vatiri kunotora venyu imimi tizonovatora kumberi kwetogeti. Saka ndo zvakaitika nobva vatora vanhu 14. Saka kunonzi mukombi uyu mune mumwe munhu akakwira passenger asanganidza bhegi rake. Mubhegi maya makatanga kushinyira hameno handizivi kuti chii chakanzi chakashinyira izvi kunzwa kubva kuna driver. Saka chakashinyira ichi hatinozwa kuti chii. Saka nokudaro anonzi vanhu vese vakada kupanika kuti kubuda mukombi muya asi yanga ichifamba. Saka kuti titi akasundidzirwa here sezvo vanhu vanga kuda kubuda mota iri mumotion hatina kuziva zvakaitika. matondipindura bhegi rakashinyira chinhu nderatenderani ndere passenger ajamba umubva mukombi kuenda pasi ndiye same person akamura zvozotora nditicha muningina wangu ticha ndiye ajamba kubva mukombi akaenda pasi akafa. Chaajambira chii uri kutiza chinhu chashinyira muchibhegi risiri rani rake ende kombi yese yapanika kuti chiri kushinyira mubhegi chii handiti. Saka tochiti chashinyira mubhegi chachi chatendai kuti ndozva mutora kuti bhegi rashinyira chimiri kozi ndiorauraisa munhu kozi yekufa kwemunhu chinhu chashinyira bhegi nderatendai here harisi ratendai. Saka sei makuti tendai ndiye auraya asi munhu toesauza kuti zvichiwa chachikutidzwa nonhu chinhu chashinyira mubhegi. Because dai wanga uri mwera ndafarira chinhu wani pamuri mutotaura chokwadi hamuzoda kunyenga. Dai anga ari umwe adai asiya dhipati yekuti mukombi umu mune bhegi rakashinyira mangoisiya mudaimba kangotora kuti munhu akangodonha mukombi vadini mva
but now that mazotopinda kwatoti aiwa driver dai driver wacho dai anga aripo driver uripo dai driver anga aripo ndiwo kainyesa kuti taura kuti chakaisa kuitika chii chaicho chaicho chakakonzera kufa kwechi asi already bhegi rachi rapo kuti ndo rine chinhu chakadii chakashinyira asi pane incident wakati ine bhegi rakamakazobude mapurisa achitsvaga munhu webhegi havana kuzomuona akangobva paincident yepaaccident akatakura bhegi rake akatakura bhegi rake wanikutomusiya nebhegi akatoenda nekuti apa chitiko chakaitika murodhi kaumu hamisati pane mapurisa asati atenda saka vanhu vakutomanyira kumabasa ngo vatoenda ine kaufiction bijana nyaya iyi because guys dauta pafa munhu paitika chinhu apa muvhiki so fast kutaura kwamurikuita kuti kombi iri apa munhu ajamba mukombi adona afa mukombi imo mune bhegi riri kushinyira rakonzeresa pandemonium motomoti wafa wafa webhegi wototakura bhegi rake kokutoenda wekombi wotodriva kombi wotoenda kwete mama driver ndiye akasara ari oga nemufi wamuonesa unga mukombi kotoenda vakatoenda akapana mawitness ndine ari pano mufundisi akatendawo scenario yacho atina basa rasida kuti ungotoya kuonesana anga muona zviruidza kuti kutoya kuonesana kuti zviri normal here izvi zvekuti munhu ajamba mukombi kombi yakazara nevanhu ajamba mukombi wowira pasapa wofa chachujambwa nemunhu ibhegi ranga riri mumota munhu apa vanhu vosiya munhu wotakura bhegi iroro rakonzeresa kufa kwemunhu wotoenda iwo vanhu vacho vakari mukombi kokutoenda kokusiya driver nemufi chete vari tu iwo kufanika chero mukanzi muhayo ichemuchemuka amuza modero kuti mimi murodhimo hamuna kana misha ere yanga irimo nekuti pakaitika tsauna chero rori redhiyoza rikazi radonha unoona uchibhoka chimhanya besides izvozvo pamwe requested ndeyekuti wanhu ese wanga uri mukombi izvo wakaburuka wakamboendepi wakadhisapiya wachiendepi wakatakurwa neimwe mota here wakafamba kubva pasini here wakamhanya kubva pasini here izvo wakamuburuka kombi wakanga vari kuendepi because matauro amaita ndekuti kombi yanga isati yasvika kuchii yanga isati yasvika kudestination saka izvo wakabuda wakaendepi iyo kombi isati yasvika kudestination pamusoro imama vanhu vachi accident yaitika vanhu vakambonoona chiitiko chaitika vanga vari mukombi nevamwe vanga vachipfuurawo nemuhighway vanga vachingoonawo vachipfuura vachienda asi zvakaitika panguva diki diki zvinhu izvozvo zvokumboona izvi kusvikira driver mbasiyiwa achinzi ngaamirire mapurisa kuti amuatende paaccident yatoitika saka ndakazotuma munhu ini wandakafonera ndichiti indapa scene of accident ipapo ini ndikuenda kupolisi kunomhangara kuti mapurisa akwanise kuatenda saka munhu yaizoti tiri 2 driver nemufi hamuna here jira ririko mutumire timufukidze bambo murikona bambo pakafa munhu uyu munin'ina wenyu munin'ina wenyu chaichai akakufonera indera foni yekutanga yakabva kuna driver akandifonera achinditi taita tsawa driver akakuziva ise driver akanga auya nezuro wacho chiri china tichitaura pamusoro pezvecontract zvaifanira kuzoita kutakura vana kuenda navo kusakasana tichaenda aifanira kuzotora kombido vamaexchange manumbers hongu semunhu atatu kuti client yedu ichatakura vana vechikoro imimi ndimakama haya kombi ini ndiri mukuru pabasa patinoshandira
Munin'ina wangu aishandawo pabasa ipapa asi ndiye aita logistics dzekutsvaga transport. Iyi kombi ndi mama yaya. Titsada yaya. Saka izvo mama haya vanhu vamama haya kombi wakaende. Ndipo pane mubvunzo wangu. Izvo munhu adonha akafa. Ndima haya kombi. Vanhu vamama haya kombi hapana pamumbuto takawatakura nei because these people are supposed to wait. Mota iyi yakaita isati yasvika pakunotora vana vaifanira kuenda kune Zimbabwe. Saka bhegi ranga rati mumota yemama haya. Mapassengers anga akumbirwa kuti pindai kuti bhadhari toll gate. Sezvo tichipfuura nepatoll gate ngopinzai vanhu vashoma. Vanokwanisa kutipawo mati bhadhari toll gate. Tichipfuura sezvo mati haya asi vanhu ichizonotora pamberi apo takupfuura nepatoll gate. Alright. Hamura yangu. Dasaito kwamba pale kamukano kamusubuditsa. Pale kamukano kakawanda kamura pamutendera. Amuna. Mota ya haya. Muda unotakura vanhu after the toll gate. Vanhu vasati vasvika kwavari kuenda baba. Saka uinyongo ndotakura sei. Vedu vaizoti kana vanhu vatakurwa mukombi vaburutswa vasvika munonzi mushuru. Vaburuka vanhu kuti gombi yakugumira mushuru ndozotora vana vechikoro. Kana tingandidai. Ngataure nemazita nenzvimbo. Imimi muri papi? Isu tiri kushurugu. Shurugu yakakura. Papi? Muri mutauni. Shurugu mutauni. Makuda kudzika mabotere kwapo. Muri papi padzimba dzererwe redziwo kana kuti kurodhi kuenda kukuromba ini. Isu tiri mushurugu muCBD mutauni chaimo chaimo. Ndio mune chikoro chedu. Pama old building erava pane service station erava. Tiri pa Grand Hotel kana chipaziva. Grand Hotel iri pamusoro apa pachikomo. Polisi iri apa. Polisi apa. Tubadaenda pasera tutakwira. Grand Hotel iri apa. Paseri pacho vantu pane dzimba dzererwe. Zvichida icho. Ndizvo? Ndizvo. Saka ndokwaifanira kuzotorerwa vana vechikoro. Wachibva kupi? Wari kubva mugweru. Wachibva kugweru kusheku mapfura here milling company iri pakati. Tinoti tichibva mugweru tosvika panonzi paGuinea Fowl. PaGuinea Fowl ipapa teta tobva patoll gate. Saka chiitiko cheexit chakaitika pamberi peGuinea Fowl zvishoma. Tisati tasvika kushurugu. Musati masvika kushurugu. Ndipo mungangoona pane mubvunzo wangu. Imimi pabasa penyu panonzi pachii? Pabasa pedu isusu pachikoro panonzi paMount View. PaMount View. PaBooms. Saka imimi sei makanhwaya kombi kugweru? Musingahayi makombi emushurugu. Kazhinji mushurugu hamuna mota dzacho ishoma setauni diki. Dzirimo hadzo asi munin'ina wangu uyu aigara mugweru. Saka mugweru imomo ndimo maifamba nemota every day kubva mugweru kuya kushurugu kubasa. Saka ndiwo vanhu vanoziyana nawo zvakanyanya ari matransporter. Ndo zvakazoita kuti kutorwe kombi yemugweru. Okay. Sei manje uyu adonha asara madhiraivha. Sei mumusoro menyu makati kutanga kuya zita rekuti tonderai tendai. Chakadaro mambo ndechekuti kufunga kunoita vanhu. Handiti kuti pane mwana akamborwara achiti ndiri kushandiswa kuvanhu vane mabhizinesi avo. Saka papasina 1 week Tendai akanga aita official open chikoro chaakavaka. Saka chikoro chaakavaka ichi vakaita official open vari iye ndobva adana mai ndobva adana wanatezvara vake. Saka ndo vanhu vakangoenda kunoita official open vari vangani vari 3 kana 4. Okay. Saka isu saka ndo pakatangira nyaya ini. Kuti wavhura chikoro chako iwewe. Exit ndobva yaita. Saka ndo wachekeresa natezvara. Ende sei usina kudaidza isusu vamwe mhuri. Isusu vemhuri vanodaidza wadaidza tezvara. Wobva wavhura chikoro after 5 days wavhura chikoro. Umwe wedu wobva hafa.
wakapisa ega zviro musipo. Musi. Yes. Saka nyaya dzakabva zaita kuti dzasangana. Thank you so much. saka zuwa makamubvunza here kuti zuwa pamakapisa zvinhu natendai makapisa here ari muno mama. aiwa ndiri kuti kuti muchiri mega arina mukoma akazosvika Mukoma akazosvika because pane zvamataura zvatondirakidza kuti process yakaitwa mazuva ese apa yakazongoitwa hayo but mamusina faith nayo. Mataura statement yekuti mukoma akatangirwa natendai. Mataura saka inoreva statement iyo. Tendai vana kubva nemhuri kuuya kunopisa saka tendai zvakaenda anga ine ajenda. Mbona yenda nyaya haisiri clear pekuti ivi nyangwe tendai pakaenda mburi yese haina kuenda yakatuma mukoma sei isina kuenda kuda kuwitnesa zvinopiswa iwo wangu wakawirirana semhuri tese tiri kuenda kuwitnesa kupiswa kwezviro zvane zvatendai sei mhuri imwe musina kuda kuzoenda pakatuma mukoma. Tatichangobva kuno muna November macho muchitiko chekuti mozodzoka muna December. Saka tatisina mari. Saka makadi kumirira kusvika mese mane mari mulipo. Pakati njenga mambo. Because zuva raisvika. Zuva rakasvikira. Because pane kuti izvi zvikandisi mukona. Dambudziko remana roka. Magara muine suspicion yekuti mukomana hatimutembi. Anditi. Makunotuma futi mumwe munhu. Anditi. Munhu maenda kunotuma munoziya sei relationship yake natendai. Ari one. Because makumirira opinion yake ari one. Saka kana asikawira natendai it means zviri zvangasazitaura kwamuri zviri negative about tendai. Hapana chakanaka changa chataura about hakuna chaita natendai. Because agara natendai zvidi. Azvira. And by so doing muri yese mamuzonomisleadwa. And because pamataura marakidza from day one mamuine faith nazuwa. Kuti akuitire zvinhu zvani zvenyu makamufarira zuva nekuti wakataura nenyaya yekuti iwe wakaenda ukada kuti mambatata neshamwari kunyanga zvikazi yes zvikazi iwewe una business akazoprofita akazoita shoma akati yes akazi une girlfriend iwewe akati yes ibva mati ndiye chaiyeka unoona Ndiye wakaona mama. angamuka saka chakazoti manje nekuona kwake wazoita chekupedzisira charamuda kupiswa kwetunhu kwatendai wobva ati ndapisa tunhu sei musina kuda kuzobhilivha kuti wapisa Pananga aripo mama. aiwa akangona ndizvotaura orit ndokuzaisimbokaa pakupiswa kwezvinhu zvatendai aifanira kutanga kusvika panzvimbo ndera Taifana kuti tinge pakupiswa kwezvinhu zvatendai aifanira kutanga kusvika panzvimbo ndiani. taifana kusvika tose. Magara munotosvika mamusina mari Tatisina. saka Wakatanga kusvika apa nditendai. arikamura saka mhosva yake yekusvika netunhu twake ndei. Isu mambo patiri ndepekuti zvaakazosvika nezvinhu zvake izvi. Muprofita akati mukoma akazosvikawo leta. Mukoma akaratidza kuti mukomana uyu atendai azouya nezvinhu zvake ndazvipisira apa. Isu patiri ndepekuti hapana akazowitnesa mambo. Musazvipiringishe baba. Mataura kuti zviro zvapiswa izvi. Musikana anga ari kupenga wakabvaita wani. Mati Asakari kumwa mapiritsi. rai ndiri kungona nda kuuya ikoko. Ati ndiri kungona ndoda kuuya. Handi kupenga kwese bakunokonzeswa nemunhu. Ndirizira waichizi mwana kupenga ngaende kwani kwa doctor aonekwe wopiwa mapirizi. But kuziya kwandoita inini hakuna kupenga kwechiwanhu kunomiswa nemapirizi ba. Mungozairola kupenga kwechiwanhu hakupedzi nemapirizi. Ukawana kupenga kwemunhu kuri kumiswa nemapirizi it means handi kwengozi ba. Ichitori condition yemunhu.
Titesa nditi isukubatsirana ngatibatsirane kuti tionesane zvishuwa kuti kana iri ngozi haimiswi nemapirisi boro ngatisachipira lero aiwa tichakupa nguva chatiri kuya kwauri atisati toramupedza nayo tiri kuuya akamona zvichota kuti munhu apiwa mapirisi dokta asvika mupa mapirisi apiwa mapirisi munobva ita wani ende zvabva zvakoinsaida kuti paari kupiwa mapirisi achiita wani ndokuri kupiswa zviro zvani zvatendai saka ndobva kwasi saka zvadiri zvasenza akamona nyendoba pamwe zvese ndiuzwa pamwe inini pamwe zvai pamwe dare rino iri harisiri kuhwina ba dare rino iri nderekubatsirwa kuti kana wabva munomu wabatsirika here hatiti tinoti ubve munomu tumwe tupfungwa twako inato tusisichi usisina pa wajekerwa kuti no guys let's do this thing kadenga pasina kukana ba handiti vanhu muchitowina nano guys ichi chatatauriwa ichi chinosenzera dai tambochiteedza ichi neichi zviri zvinofamba zvakanaka handiti mazuva epauta nenyaya kuti haachatogoni kufamba pane hama yenyu yemataura kuti haichatogoni kana kuita kumunhu wakastroke reason yestroke chii that reason yestroke chii chinokonzeresa kuti munhu astroke chii akangona ndizvo kuti stroke bambo munhu anobva mustress wobva mustress wopinda mudepression andizvo makambobvunza here hama dzenyu kana kuziva kwadzinoita mararamiro adzo kuti wangoende matambudziko akaita sei ndozanduta kuti pamwe pacho kapamwe chinokwanisa kunga chiri chinhu chiri genetic uzawa chinokwanisa kunga chitori chirwere chemhuri muzaizvozvo chinokwanisa kunga chitori chirwere chemhuri imi motofunga kuti chii kuroiwa asi pasina kuroiwa chitori chirwere chemhuri saka zvese zvinofanira kuzvidii tofanira kuzvinzwisisa ndekuzviziva let's not take things for granted kuti uyu atostroka kuti handiyo nyaya iya uyu astroka handiyo futi uyu astroka handiyo let's not rush to conclude zvinoita kuti tisaone nezvimwe zvatofanira kudii zvatifanira kunga tichiona tichesa nditi saka iyi ndaizwa nyaya iyi handiti nekonseri yenyu pairichi paini handiti pambotendayo zvido asungaiba mugarei pambotendai zvatoda kuita hatiri kuda kudzokorora zvinhu zvadii zvatataura nezvazvo nechi toda masolutions kumaproblems atinawo kuti pamunoziva munotaura padopaziva pamusikaziva hamudi hamuzivi because pataura nyaya yekuti sekuru paanga akufa akafunga kuti zvinhu zvangaina zvindosiyirani ndobva ati ausiyirani chi imimi izvozvo zvatokutauraisa mude handingamaona zvekuti sekuru wakati ndosiyira ani it means kuti zvawakasiyirwa risida muziko rako zvine chii ukasiyirwa bhegi remunhu rara rako eti andika munhu achaka atora bhegi rake udi wedi saka isu tiri kuti wega makapiwa zvinhu zvikuchiziva kana kuti musingadii musingazivi asi pane nyaya dzataurwa dzekuti one makazvibvuma handisi mukabvapo zvinhu zvikanocherwa mabhodhoro akangaiswa ai musina kuisa baimizi mungoya painezvataura mabhodhoro amusina kudii aya musina kuisa imimba asi akanocherwa pai mumusha akadii akaonekwa handizvo aonekwa madziwa akazouya ndakandiyanga kubatsirai pesapo akazozivimi basa bambo munetswa inyu pamudii munetswa muinato toda kudini toda kupiswa ukazivimi makauya nato asi wakazosvika ukazosvika tundwadini
twabhebha kare. And saka inini ndopatora chero ndiziva kuti izvi zvataurwa zveshe izvi ichokwadi here kana kuti chii? Yes. Issue number 1 yawataura kuti ndakasonovhura chikoro ndoga. Ungato kumashure yechikoro ngatingoimira ngatitange nyaya chacha dziri critical. Zvakanaka. Pakataurwa nemuprofita kuti inini ndinewo zvangu zvandakabata besides zvandakasiyirwa nababa. Ndakati kwete handina zvandakabata. Uye pandakazoenda kumuprofita, muprofita akandibatsira kuti Tendai ane mwana wake asinganzi zvakanaka. Saka kana akuzodzoka ngaadzoke tibatsire mwana wake. Nyaya iyi yanga yatopera kare patakataura tiri pamba. Inini ndatoti kwete handina zvandakabata. Saka pandakazodzoka kumuprofita ndakuzoenda kumba kwake akati unozouya nemwana wako kuti tizomunamatira kuti pachirwere chaanacho chipere. Ndo zvandakazoendera inini kumuprofita pandakazodzoka ndandoka. So it means kuti kuenda kwenyu kumuprofita handi urongwa hwemwoyo. Ndozvamuza. Saka yanga isiri issue yekuti muri kunopisa something. Chatandozwa chatonaka zvekuti azi zvese izvo makazovhura chikoro haizvi hatina basa navo. Pane nyaya pedu ndiapa zvinhu zvekuiswa apa nezvinhu zvekubviswa mumusha nezvinhu zvekupiswa nechi. Apa ndo patakuchida ani manje munhu anotaurira chokwadi. Ende munhu anofanira kutaura chokwadi sekuona kwakaita magirlfriend enyu. Handiti ndimadziwa. Madziwa uri pamusoro imamo isati asvika ipapo ndoda kuti ndibva ndangopedza pekuvhurwa kwechikora. Pataugwa pekurwara musikana uya ndichirimo inini mufamily group pari kutaugwa nyaya idzodzo. Inini ndabva ndavabatsira ndikati vana mukoma mukateedzera nyaya dzemaprofita munorasika. Pari kunzi mwana ari kushandiswa nemunhu ari kuita bhizinesi. Sori vana mukoma wangu ndakukunongedzai. Mukoma wangu wari kuita bhizinesi randiri kuita inini. Mukoma wangu wari kuchengeta huko ibhizinesi. Mukoma wangu vane chigayo uye tinoshanda tose pabasa pangu inini ibhizinesi. Uyu ane flea market kwaMutare ibhizinesi. Wekushayika wacho Kems aishanda zvekuchikoro kwamukoma ava aiita futi zvehuku ibhizinesi. Saka ndakazovati inini sei wana mukoma mamanya pakunofunga kuti ndini isusu mufamily mese imi mukoma wacho mamira pamberi apa muchitaura nenyaya yekuti hazi munhu ari kukonzeresa munhu ane bhizinesi. Mutori nebhizinesi, mutori employer. Sei musinaona kuti pakazi munhu ari kuita zvinhu ane bhizinesi makafunga kuti ndini. Imimi chenyu chikoro pamakaita official opening mukoma makadaidza vanhu vanani. Pamusoro imambo ini handisa kumboita official opening. Asi yendo pakazi Simon Mangore pakazi business sei makazi mimi pakazi munhu ane mabusiness mumafunga Tendai asi mimi muri mubusiness uyu ari mubusiness uyu ari mubusiness. Hamupindi chechi imwe chete. taingopinda imwe chete akambozobva abuda panhau idzodzi dzakuitika tambomira chete. Saka takabva tanyanya kufunga kuti amirirei akuita nezvei. Saka izvo kungokopera pamusoro imamo chakaita kuti ndimire chechi pataurika zvekuti inini ndazovabatsira mugurupu kuti warume siyanai nemaprofita anotaura achiti iye pane munhu ari kuita bhizinesi. Ndakabva ndavabatsira mugurupu imomo. Ndavabatsira mugurupu imomo ndo pandakabva ndabuda mugurupu iroro. Ndabuda mugurupu iroro iwo wakazogadzira rimwe gurupu rawakanga wakutotaura iwo wega wachindipinpointa mugurupu racho iroro. Saka inini ndo pandakati saka kunamata kwacho kuri papi kana imimi muchiuradza kuti muri vanhu vanoenda kuchechi muri vanhu vanonamata tiri one family
magadzira gurupu renyu mega kwamakutotaura. Saka ndichikuonai pandiri kukuona imi mandisi kuona chinamato mamuri. Saka bheta hangu ini ndimbomira hangu kutonamata kwacho. Uye pachikoro ndibva ndapedza pakuvhurwa kwechikoro. Muprofiti paakauya akanongedza kuti iwewe haubhilive chiprofiti. Akangataura ndikatoti hongu profita ndichibhilive. Akanga ataura zvanga kwakuri kutoprofita here kana kuti magroup members akanga ataura nerweseri kuti mukomana uyu abhilive. Wakangozitaura kugroup kuti handibhilive zvemaprofita. Muprofita wabva kuti iwewe haubhilive zvemaprofita. Iprofesi here kana zvakarungu Plus chimwe chandisina kuziva. hapana kupindurwa. Come again. Tati iprofesi here kana kuti vanhu vakatora zvakanga vataura kugroup Wainoza muprofiti. Hano. Akatoprofita. Akatoprofita. Ndichisvika inini. Pakuvhurwa kwechikoro madzikoma angu ese vanga vane gurupu ravo riya ravanga vachitaura wese. Wani mukoma wandandasara ndichitaura naye ndeuyu. Pakunzwanana kwenu pabasa redu ndiye munhu wani wandandasara ndichitaura naye. Ende nanhasi uno tanga totongofonerana. Chero kuuya kwataita kuno ndakamuudza kuti hatingachakwanisi kuti tiuye tose. Taifanira kunge takauya tose but iye aindihwandira asingandibudiri pachena kuti inini ndiri defendant kuno. Saka pakuvhurwa kwechikoro panga pasisina need yekuti inini ndifonere mukoma uyu kana mukoma uyu kana mukoma uyu kana vamwe wese ava kuti ndiwati inini ndakuzovhura chikoro. Uye sachi kwanga kusiri kuvhura chikoro. Chikoro ndakawaka ndikachipedza. Ndikanoenda kubasa kwatezvara wangu ndikamuti mai vari kuuya kubva kumusha kuno kuti wazoonawo chikoro. Hazvizoiti kuti tangane kutovhura chikoro mai vasina kudiwa vasina kuuya kuchikoro. Mai vakauya pachikoro ndikawaratidza wese newe kwatezvara ambuya wangu vanga varipo ndikandiwo chikoro chatakawaka ichi mukadzi wangu wenini ari. Tikangowaratidza chikoro tangopedza kuwaratidza chikoro tikaimba tikanamata tikamwa madhiringi tikabva tazoenda kumba kwemukoma wangu ava vanogara mukwekwe. Ndokwatakazonochika sadza ikoko patazodzoka hedu kugero. Saka iri official opening mazwira Zvagara mumhuri mambo pamusoro wemambo munhu akaita mari ndiye anenge ari kutotanga kutofungirwa. ane mari ndiye akaromba wambinga. Mukaita motokari wambosika wambinga. Asi chinondishamisa chacho kuti basa rekushurugwi rinotanga ndini ndakaisa 2500 ndiri ndinotanga. Mukoma wangu uyu achiitawo zvebhizinesi rake rehuku. Shamwari huku dzangu dzose dzafa. Ndakamutumira mari. Mapapi kubva kuMozambique ndasvika chiendai kwaona munotora ndaisa mari pamukuru. Uyu munin'ina wangu achitangawo bhizinesi rake refree market. Ndinotangawo bhizinesi rangu refree market ndibhustewo ndikamutumirawo $200. Takati kungowirirana pose apa pasina kana problem. Asi ndikuona kuti problem yazouya pakuti inini ndaita mari kudarika vamwe vese. Uye nemaproblems avari kutaura aya. Ndio kwazouya kutanga kundifungira. Mushonga. Kuti une mushonga ndopatana maproblem. Uyatipise mushonga yako. No, it's okay. Kwete kuti anga ane mari. Mupisi wemushonga uripo. Muone wekuti uyani mushonga uripo. Saka chinotinetsa chii? Imi makaudzwa nemupisi kuti tadii tapisa. Munhu apisirwa zviri kuti handina munhu wendakapa chinhu chekudii chekupisa. Saka tada kuti tizwe kuti iye mupisi muoni wakapisei. Uripi dziwa Mupisi. Ndipi mupisi agara kupasitida. Ndimi muprofita wacho. Right. Munotoona. Mwari kana akutaura no. Right. Saka chandoda kuziva manje isati ndatanga nemi chekuti kana ndikutaura nemi ndikutaura nemi here kana ndikutaura nemweya. Ndinotendera kuti utaura. Ndochekutanga because ndinofanira kuziva ndikutaura nani. Ndinotendera kuti utaura. Yes, because why ndikubvunza izvo because zvandoziva inini ndezvekuti munhu zvaanotaura ari mumweya haazizivi asiri mweya. Titese here ndati kuziva kwandoita inini
munhu zvaanotaura ari mumweya haazvizivi adzoka kunyama. Saka handizivi kuti mimi munoti zvamune mataura muri kumweya mapedza mazvidudzira futi makunyama. Inini mashandiro atinoita tikatoona chinhu tikatotaura vanenge varipo vacho vanofanira kuti zviteerera zvandataura handidzoki futi bheki. Kuti mimi mweya uri pamuri ubude tinodini? Inini ndinotooneswa zita matinde ndino rest zuwa. Izwa ika no rest. No rest asazoti hakuna zuro. Saka tiri kuti isusu kuti iwe zvinoti uone zviuye isusu todini, toombera here, toimba here, todini kuti zviuye. Ini ndinotaura nemunhu ari mauri. Ini ndinonamata ndinonamata kuna Mwari. Mwari pane zvinenge zvichiitika panguva yacho anotipangidza ndozotaurirawo vamwe vatinenge tinavo panguva yacho. Right. Asi zvinoitwa ndakatosununguka. Asi ndikuona mada kunzenga kuti izvozvi nabo kaita kamweya kuti muye pandazokabva hangu kamweya kacho. Asi ndikuti ini chandiri kuda ndechekuti pamakataurira vanhu ava kuti zvinhu mapisa handiti chekutakaubvunze kutanga ndekuti mune here chamakapisa chatenda? Kwete chagamira. Matopedza. Bambosunga. Mazwere zvataona bambo. Ati kwete asati haana kupisa. Ati chi? Haana kupisa. Imimi mati? Isitakanzwa. Dati imimi mati. Hanzi akapisa. Dati imimi mati. Mati mukoma akatangirwa natendai. Aibva asvika tendai nemuprofita wapisa chii zvinhu. Handizvo? Muprofita ndobva tazomubvunza akati manonoka zvatendai tatopisa uyai muone patazvidini patazvipisira. Mukoma uri hei mukoma sumukai mukoma nekuti uyu ndiye zuva ndiye wamati imimi akadini akataura nemunhu make kuti wadini wapisa ndizvo imimi mukoma handiti pakutaura kwaita nyaya kwataura kuti mimi process yekupisa hamuna kutoiona because makasvika madziwa natendai watopisa. Chamakaita imi kuenda kurakidzwa kuti tapisira apa. Saka mubvunzo wangu mukoma pane zviro here zvakauya natendai zvikapiswa? Hapana. Yatopera nyaya. Hapana nyaya, hamuna nyaya. Makamaka munhu. Mazuva bambo. Hapana zvichapedza nguva. Andi ndiri kuti akati tatoira ndiri hazviri kutaurirwa munhu baizvo. Mazuva bambo. Munhu wese wazvidini? Wazvizwira. Imimi wamuri kutemba kuti ndiye akaona zviro zvichipiswa nekuona madota ati hapana chandakaona chakapiswa. One wamuri wakapisa hatiti mupisi madziwa uruti handina chazuva uruti handina chandakapisa. Wamuri ane zvinhu zvakapiswa nazuva tendai uruti handina zvinhu zvakapiswa. Ndakatofambirawo zvekunamatira mwana wangu akachirwara ndozvandakaendera muprofita. Saka nyaya iyi what it means ndezvekuti makazwa kuti tendai uri pamuprofita, mazwa kuti tendai ari pamuprofita
ndo abati ngatitume munhu anonozwa kuti ari kuita nezve. Saka munhu amakatuma manje wakavhaita munyama wokuti akabva atosvika Tendai akutobuda muyadhi atopedzerwa. Saka sekuti adzoke kutaura kwamuri manje panga pasina. Wobva sokutaura kuti tasvika watopedza kupisa tazotorakidzwa kudota racho radiri kuti mufarika. So what it means, nyaya chaicha ina Tendai amuna. That's what it means. Asi kana muine dambudziko riri mumusha chibatanai semhuri mugare pasi mubatsirike kuti problem iite sei. Ende musatsvake answer muinayo kare. Dambudziko muine dambudziko ka musatope dambudziko iroro chianza. Musagwe zvamunema kuita zviri zvisina basa. Munema kuista time. Endai muine muri murima munopiwa rujeko. Newanodini? Newanopa rujeko. Wanoona. Chiimaginaira wandika mauya. Matora muri yese mauya. Ende mamundoti tine strong case against Tendai. Wamamuri ndiye key witness yenyu. Uyu. Wabvati zvamurutaura ndizvizivi. Ende wabva enda kutaura nemunhu wamuruti wacho ndiye mubati webasa. Mubati webasa akati ndina basa randakaita. Suleiman. Yes. Ko pakanga ati ane zvinhu zvaanazvo zvinofanira kuzopiswa. Zvichiripo here zvinhu? Izeba. Dzanya mbiri. Akabuatwa. Dzokai futi kudare riya ramakagara naTendai newamwe mhuri yese. Mukawirirana kuti pane zviri mumusha zvoda kudii? Zvoda kupiswa. Andika. Chidzokai futi kupi ikoko mugare futi dare kana zviripo zvoda kupiswa zvodii futi zvopiswa. Muri chii pamwe chete. So kuwirirana kwamakamboita pekutanga pamakagara dare iro tiri pamwe chete. Muri pamwe chete. Musaite zvekufungira because dambudziko ramakuita ndere any move matofungira. Izvozvi somhani umwe mweya wemusha menyu wamunofanira kuti attend to. Mweya wemukomana akadonha mukombi watova mumusha menyu. As long as usina kugadziswa mweya iwo panochadonha futi mukombi. Akamugona. Izvozvi right now munokwanisa kunga makutomutarisa chinhu chisitoricho chakutokonzeresai problem. Itori kombi iwe kumukomana wemukombi ndiye akutokupai problem. Asi mutotarisa kupi kuseri kusina chinhu muchisiya dambudziko makati alright mukuru ndiana ndimi izvo mukomana akadonha mukombi makaiti ndakanga ndiri kuMozambique. Makadzoka makaita. Ndati mukomana izvo akadonha mukombi sevanhu vanofarira kuona tunga nekuziva. Handiti makaitei nazvo kuchechi kwakazi wadonha nei mukombi. Muzvifanira makadzoka kuchechi kwamakamboenda kwekutanga kwakakutaurira kuti mumusha menyu mune turimo twakasowanda. Handiti ndikomefanira kudii futi kudzoka futi uzoita dambudziko nemwana wangu hatichazivi kuti chichauraya mukombi. Handiti makanomudzwa kuti one mwana wemukombi afa dambudziko raona rasangana nemwana ndii. Because kana mwana mutora nenyaya yebhegi. Handiti kuti pane chakafufumana mubhegi ko kana ari wani akaona chinhu chikufurira mubhegi wamwezi wasiri kuchiona. Ko chaiva chimbori chii chafufumara chekuti munhu wese mubhazi vanhu vanochiona kuti bhegi iri kufufumara. Asi chobva chakonzera kufa kwemwana wenyu chete imimi kwenyu badzi ndo matonyara maenda kotsvaga zvisina kupiswa zvinogara zvaenda kopiswa zvaTendai ndozvamuri kupiswa kutsvaga. Instead kuti mutsvage nyaya yeuraya munhu zviri pachena zvamuri kuona mese. Tobatsirana bamwe muri munotsvaga ndogara ndakataura makawanda. Munhu anoprefera kunotsvaga goridhe 60 meters kudzika pasi apa wobva enda kopita kamwena
kekuti anenge akadaiwa achiteera goridhe kwariri kuenda ari mukamwira kakamwira kakadini kakadaiwa abuda imomo handiti anokura ne1 gram which is $125 after 2 weeks muzarindwa asi mbuya aenda kuodha madomasi ake kwaShumbalo matengo ake 2 ari kuti $125 iyo 1 day akagara achibva kumba kwake achitara kumba kwake achipeka madomasi ake aya anoda mungona zvizota mazuva zvandizota kuti umwe ariska 60 meters kudzika pasi kuti anoine $125 asi umwe munhu atakura matengu rake 1 nene mwana wake 1 kokuenda kunoda madomasi kokugara mumvuri kokusachamburira chavo kokuadvertisa madomasi zuva parinowira $125 anenge aenda asi mukomana ari pasi uyu achazodzoka kumba after 2 weeks $125 ndozvamakaita muri kudzika 60 meters down kotsvaga 1 gram asi paine madomasi ada kutengeswa apa anokupa $125 iyo pa1 day pasina riski pasina kubira munhu pasina kutukana nemunhu endai motarisise nyaya yekuti mukomana chii chakamuuraya mukomana mukombe because kutobva pamataura panapa it's not clear zvamukutaura kuti chakaisa kuuraya mukomana uyu kombe chipoti chii because there is never a way yekuti munoti bambo vanhu vanonzi munhu anonzi ari 1 handiti ndiye anofa mukombe ye ine wamwe wanhu ofa ari 1 haina kurovera kombe haina kuita sei akangona apedza kudaroka vanhu vese vanomutisa womusiyana driver wari 2 mukura zvinhu zvautaura nosani kuti imi mamusi kuona ipapo nga pane chii pane dambudziko pati pane chii pane dambudziko zvino inini kuuya kwataita mambo kutoya kwamuri kuti mutibatsire sefemi nekuti ndi ndatosara ndiri mukuru saka tiri kukumbira kwamuri mambo kuti mutibatsirewo kwatinoenda kobatsirwa kuti nhau yedu ifambe zvakadi zvakanaka nekuti kana tiri tega hatichazvikwanisi batiri tega tiri kukumbirawo Shumba kuti problem yenyu moti maakukana chamurukanira pasina chamurukanira munongochayana mbama but reason chaya yamuchayana nambama hapana there's no reason because ndazwa yaro kuti uyo utatango business yake nakamba 2.5 uyo utatango nakamba 500 uyo atango ndochicho guys chashata chii uromba ngona saka yako ndinopa 2.5 yobvesa uromba nekuti wandipa mari yakawanda yandisina ndikakupa mari yakawanda yausina saka ndatoromba mabusiness ekuita mudhara akasiyana uzwa mudhara pano munhu anopinda musango kuita goridhe nhasi uno aivatorwa kg nhasi 1 day overwa kg arwa kg uzotanga nemari nhasi as we speak right now anenge ane close to 525,000 handiti munhu iye akauya akakuti mukoma 5,000 pa 525,000 akakuti mukoma 5,000 unaiwo zvokuita aromba nekuti iwo yakakuremera mari yacho saka aromba mudhara panomwa mumwa waini $1,000 glass $1,000 glass yaanoisa masipi matatu ka kugadzika ka kugadzika wodaidza kuti woita isadadawa achimwa waini pazuva ya$5,000 asi umwe atadza umwe macastolite 2 $8.50 pazuva $50 ndikuedza kuonesa chia ndikuedza kuonesai malevels echi elife andi ukadai wewe kuti uda kutenga benzi iri kuita 15,000 andi asi mudhudhudhu 1.2 hausati wakwanisa kukutenga
chinodhivhiropa kubva pauri igodo. Unoziva mudhara zvinotaura chinotanga kuya mumwe mako ichi igodo. Why? Because uri kuda chinhu che15,000 asi hauchikwanisi. Iwewe chako chaicho ndiche $200 asi haudi kudi kushanda, haudi. Pamwe pacho munhu anokupa nemwoyo wake wese, but iwe hau bambo wapiwa 2,500 womboenda kugara mubedroom nemukadzi kutomisa mapiro needwood. Mai mwana uya paita nyaya vhara baba munini azitenge huku yakaiswa papepa, mari yacho yakaiswa papepa inobva pari maoko 2,500 irakoze ndapiwa ndiwa pamunini anzi wodai huku nechikafu chacho nechii. Ndakambokutaurira ka tora sauti yemagodo, toona sauti yemagodo, sauti youya yozi mari yese yoke sauti yapedza pa yozi right. Mangwana chienda kwambuya ndingobva wabvunza kuti yakanaka here mari. Unoda endai mubvunze mbuya utazi itsvene here mari. Mbuya wabvasvika kuti musambobati uyai nayo kuno mari iyoyo timataigadzisa yobva yauya yobva yazi muhari yobva yakutyukutywa iri muhari wakatarisa enda zvakashata zvakazorwa yapedza vheza paarisi ovazi yanaka chiendai nayo kumba muchisaka mbuya toita sei muripo basa rinoita mbeu pauda makwati 4 mashizha 4 isai mashizha mangani 4 pa 2,500 yamubvisa 400 muhamaisa mundiro yani yambuya masara nechi ne2.1 kwamuri kuenda kuchikafu chamazi mutenge nechii chakwana ine asi mbuya watoona kuti mari ichi iripo rega nditotoro yani yangu pamabofoni aya. Mukunandira imi makazitengai huku handiti endai motenge huku nechikafu nechi moita zvechi sho mapiwa mari yehuku mautanga kufunga kuti kuseri kwehuku kunei munhu ari kukuitira nechi nemwoyo wese. Being successful in business handika it's not a sin. Being successful in business is not a sin. And asi sign yekuti wakadi wakarongeka kana kuti business rako riri kuenderana nechi nenguwa. Zvakafanana nemazuva ano mudhara mazichi azara zvese kwazara zvakawanda wotanga tailoring shop wari kuda kuya kosorera bhachi ndiani iye munhu achikwanisa kutenga bhachi dhora mbona ndoti mese kuona zvidao zvakubatirei kuti mabhizinesi enyu akadii akasiyana. Andika rimwe bhizinesi riri kuita sei riri kutounza cash faster rakona kuti mwana chechi ilong term. Saka mari yehui zvakadii zvakafanana. Imi mumwe wanhu marakidzwa kuti maitombowirirana ende mukana kuti muwirirane utoripo kuti mudii muwirirane. Go back tendai ndona mukoma wakwa go back nana mukoma ende mugari pasi sechi sefamily look into these issues. Matambudziko emhuri atikufungira kuti adodi adakugadzirisa zvamanzwa imi zvakataurwa zvinhu zvacho zvakaitika tendai asitorochi asitoripo atiti mukatoenda mukatobvisa mabhodhoro makataurwa kuti bvisa pakati mukabvisa mukadhistroyaka anditi saka go back andika mogara kuti dare muti chasara ndechipi ndeichi neichi neichi then mogadzira sechi semhuri. Handisi kuona mhuri yenyu ndikukunetsa zvakawanda chokwadi mama hapana ndakazvitarisa chaizvo mhuri yenyu chaichaizvo zvakawanda chaizvo asi rimwe chandaona kuti chimwe chamusikafaniri kuita when you are doing these things
musawanze maprofita avo, zvakanaka mama. musawanze chii. Kana munoti muri kuchechi handiti ka muchikaswa kubatsirwa nechechi, batsirwa nechii? Nechechi. Muri muchii? Muchechi. Because mukaenda kubatsirwa kunze, asi imi muri nechechi yamuri kuenda. The purpose yekuenda kuchechi ndeye kuda kubatsirwa ndiMwari nekuchengetedzwa nani? naMwari. Saka ukati uri paMwazha woenda kuona matirwa nemupostori wekuwediri nemufundisi wekuanglikeni, it means you have got no faith nechechi yako yaudii yauri kuenda. Saka reason yako yekuenda kuchechi handi kuendera Mwari, ba une zvimwe zvinhu zvauri kuendera kuchechi iko. Pano unoendera kuchechi kutera shamwari, pano unoendera kuchechi kutera wakadzi, pano umwe unoendera kuchechi kuendera chechi wabereki, umwe anoendera chechi kuvura kufamba konakirwa. Saka tikuti kana tiri muchechi yatiri ka ngatitedzere mitemo yechechi mandiri imomo ndo mandodii, ndo mandosevhwa imomo. Totenda mufundisi ndinoona vakadzoka muchechi akazosunungurwa hana hayo 1 week akati angatidzoke muchechi imwe chete chidi tifambe pamwe chete. Ndosaka tati mhuri yedu yaitakatarisa tinosangana nemamhuri akawanda. Iyi yenyu yekuti you can come together muchitotaura namstyle ndo zvatinoexpecta isusu, ndo zvatoda kuti kana makadai mese mhamuchechi, kana muda help, seek your help from within the church. Modi mobatsirwa muchigaidwa kuti no zvamaona kuti ichachitoda chechi, agree as a family ichachidi chechi uda pakati moita muchiwirirana zvinhu zvoita sei zvakagadzirana. Ende chimwe chandoda muzive chekuti urwere uriko, parwara munhu bese ani kuroiwa. Zvakanaka mama. Ukadzimana kuti munhu wese arwara kuroiwa hazviiti. Saka chinhu chinonzi chirwere ka chinoshaya meaning. Zvirwere zviriko ende zvirwere zvinoda kurapwa. Chisakarapwa chirwere unofa. Alright, drop the simple question. Kuti muone zvandoedza kutaura. Ari kama nti musikana aiti tendai kumabusiness, mundisenza mabusiness, munditendesere, mutasei. Ari kudiwa ndini. Ndoti mudati muone mbambo. Pakatanga kupiwa mapirisi. Wakazomubuda kuti aiti tendai mundisenza mabusiness. Mbambo ito zvakanaka. Aiwa tokufunza kuti muone zvinhu zvokutaura here. Pakapiwa mapirisi. Wakazopotaura here futi kuti tendai mundisenzesere kumabusiness. Saka zvokutaura here kuti chii? Urwere. Yes. Accepted from urwere chii? Urwere. Dema munhu mutaura kuti apa akapiwa mapirisi haana kungomira kana pakura nyembe. Tendai kutondisenzesa. Zvino pakapiwa mapirisi zviro zvese zvakabva zvati mungwe. Saka tendai uya business asina. Ana. Wabroka here sekutaura kuti kwakamapromiswa kucha broka. Takatowa kachikoro. Wakatowedzera. Saka muruti bai. Let's go back. Endai mugare pasi. Because I don't want to mislead you. Mungona zvinhu zvakutaura tendai mukoma. I don't want to mislead you. Kuti ndifunga kuti hai zvizvi zvimatoyaka. Saka musha menyu makatoshata. Chitobudai panze apa endai muone mukosanjera izvo zvizvi. Because mukosanjera hasha izvi kutaura. Uyu anzani zuwa hatosha izvi kutaura. Because zvimwe zvakaitwa newakuru wedu ka tisiko zvakawanda. But pamwe pacho ngatisazvitsvage. Ngatisamutse zvinhu zvisinei nesu. Ngatirambe life yedu izvi zvingosimba. Uchitaura here makataura nauyu kuti pane zvana sekuru zvitorimo. Ngatitange tabvisa zvana sekuru. Vamaenda kumabvisa magodhoro nechii zvese mapwanya. Andika mapwanya was right. Tendai vakazosiyirwa ndibaba wake ndiye akanga ine urombo. Andikona mapinzo emwe anaza chii? Mapinzo emwe level futi. Akamona bambo. Zvandikutaura kuti pamwe pacho ka andi ngatimboonesa ndega kuti chatuza chinoita here. Kana chiitwa munhu kana kurwara stroke chirwere. Munhu akastresseka too much aibva mustress anopinda mudepression. Abva mudepression munhu akutodii? Autostroke. Ende nyaya dzestroke chirwere chinokwanisa kunge chiri chirwere chemhuri. Chiri muropa.
saka zvitarisei chi zvese izvo zvitarisei zvese izvo zvinhu zvinhu zvakamira zvakadii zvakanaka batsira nayo mabhizinesi aite sei akure noti kusoropodzana andizvo yes tendai musore mama yes ndikumbira kuti kana madziko mangu anga ine zvanga achifungira zvakaipa kuti vandiregerere uye kuti kutanga muzuva ranhasi tidzokedzane tiwirirane tidzoke patanga tiri paya chaipo sekitari ndokumbira kuti mutore nhamba yangu muzondifonera musi wa 20 ndeisawo machere $100 munomudarira kune chandoda munhu rakamaona atiri kuendedu tese tiri pasemu chii tiri pasemu level yes kuti isusu basa redu chinhu chinonzi family value ndo chinhu chiri very critical matare edu aya emazimbabwe basa redu hatiri kupwanya mhuri basa redu tiri kuakiridza mhuri kuti dzidzoke pakanaka vanhu vararame life yakadii yakanaka ngatibvise mweya wekuti wekufungirana kana munhu wabatsirwa take that help zviri positive not kuva negative because dai kune munhu anotaura kuti mari yandakapiwa yekuti nditenge huku nechikafu nechii handiti huku dzacho dzese dzakafa kana kuti mari yacho ndandakaibata mumaoko ubva ndatoishaya ndakaibata mumaoko tiri toita kuti akasamaniwa not kuti webusiness rehuku akatenga huku chikafu chiripo and the business is thriving asi tochiti wakaromba hatina zvotokudii hatina zvotokutaura maprofita ariko maprofita ngaatibatsire achitidii achitigaidha asi ndinoda kuti maprofita achitigaidha ngaatigaidhe zviri positive zvinoita kuti mhuri dzirambe dzakadii dzakabatana noti zvinopwanya chii yes baba yes ndikambotsanangura zvishoma woti kuregererawo yes noti ndikadzoka futi ndisina kunyasa kutaura nemi ndisina kusvika padare renyu ndizvo inini sendamirira chechi ndikumbirisa kuti zvamataura zvokuti vanhu ngavabatane nekusavanza vaprofita chinhu chakanaka kufemiri kwamakore nekuti zvino ndichitarisa ndine basa randakabatsiraro kwamakore ndiri kuona kuti basa randakaita hatina kutogopedza tatiri kutoenda mberi chibatsirana asi nekuda kwokuti vaprofita wawanda zvavanonzwawo kuneuku zvaenda kudii zvaenda kuti wandei saka zvamataura kuti vaprofita ngavashomeri chokwadi shuwa zviniri zvifemere kwamakore ndinotokotaura ndiri panapa saka chandakakwanisa kuita nepandakatangira nepandagumira ndichataura chimanya mupanzwa ipapo ndechekuti ndakatumwa nechechi ndatumwa nechechi kufemere kwamakore kwakarwara pewiki vanhu vanokwana kuita 3 kupenga dambudziko rekupenga ndoona ipapo vanonyatsopataurawo toti iyei mukoma babani virikini akarwara neupenzi kobva kwaita musikana kobva arwarazve nekupenga kwaita musikana mukuru arwara nekupenga pawiki 1 saka sevanhu vatinonamata navo ndakatumwa kunobatsira kunovateurira kunovanamatira ndobva ndasvika bva ndati dambudziko vanhu ava ngavauye kumba kuchirwere vabatsirwe wose wakauya kuchirwere ndini ndakavabatsira futi kuti waite right asi ndanamata mweya mutsvene akandibatsira akati ita kuti uunganidze mhuri yacho yose pamwe nevabereki vacho wose varipo vakuru ugone kuvabatsira dambudziko iri pamba pacho pane zviripo zvinhu izvozvo zvinofanira kuenda kumuridzi wazvo ndopandakagona kuunganidza mhuri yacho ndopandakapiwa zita rekuti tendai hatina kumupa mhosva asi takati tendai atonewo mwana ari kutambudzwa napari nekuti zvinhu izvi zviri kushanda futi pamwana vanyu watendai totagara pasi saka ndakavati tanamata tiri pamba pao takazvita masikati ndikati imimi ndiri kuona vakabvobatsirwa nemumwe mukadzi muchida kubatsirwa nenyaya yatendai inotanga nhasi maa nenguva muchinesana natendai asi ndakakuda kubatsira nerunyararo regai tichitendai wacho kubva auya ndopa ndakapangidzwa bhodhoro reropa pakati pemusha wavo ndobva ndasecha ndikati ndikaenda inini kunoritora bhodhoro iri hazviiti imimi vabereki vepanapa pakadzama zvakanyanya ende bhodhoro icooking orivhini ekare mbiri ekariya dauti murione pariri ndobva ndanamata bva ndapangidzwa bhodhoro iya riri pasi muvhu ndobva ndatovadzidzisa kuti kana mava kuchera musarowa apa nekuti bhodhoro nderekupi nderekun'anga n'anga iri kumozambique toti muende naro straight kun'anga yacho for sure wakachera bhodhoro iya wakachera bhodhoro iya wakaribhomora wakariona wose
ndikati chitsvagai sekuru hanzvadzi yamai wenyu munhu mukuru mugone kutora nemukomana mukuru wemudzinza muno mutore bhodhoro iri muende naro kun'anga inonzi nyingi iri kumozambiki asi ndaona vakamboenda kumuchida kuripa zvinhu zvakabata baba wenyu zvikanzi hongu takaenda tikatobhadhara mari akati zvapera ndikati hazvina kupera nekuti chiwano chinoda zvinhu zvacho makangoendesa mari bedzi asi zvinhu izvi zvemunhu izvi hamuna kudzosera foshoka tingatitorei bhodhoro iroro tiende naro wobva waenda naro kusvika zvawatambirwa bhodhoro varasara kupi kun'anga iya zvawaripiswa zvawakaripiswa zvikanzi zvapera hakuna munhu achapenga hakuna munhu acharwara for sure indatine vanhu kumba kwangu chirwere ndichivabatsira vanhu vese vakabva vapora hapana akazopenga kana kuvara dambudziko rinobva rakapfuura kuti ndakazoona nazve nawo kubva gore rapera takavabatsira novhemba gore rapera bva tatongotozivi tikati tapedza basa saka nekufa kwazoita mukomana uyu takatoenda tise chechi kunofusira semumwe wedu ndo patakatodetsekawo kutozwa kutotanga kutonongedzana ndiwauraya ndio tikatonetseka tikangotedza sechechi kubatsira munhu taende kunowigwa kumakuwa tikati izvi hatichazvinzwisisi ndobva tandoonawo ndadaidzwa kunoku saka ndinotenda nekuvabatsira nekundibatsirawo pane zvandadzidzawo futi muupenyu pama muchibatsira iwowo ndoona pane zvavadzidzawo muupenyu asi chanovakurudzira ndechikuti ngatirambe tichinamata wondoone matambudziko zvinouya paupenyu hwedu ende kana tabatsirwa zvinovaprofita kana n'anga handi kuti hatichafi tinofa ndatenda hangu pakanaka pamuri kuenda ipapo muchivanamatira muchinamatirawo nesu futi nezviprofita zvichiuyawo kwatiri futi right anyway endai mubatsirwa namakore thank you kana paita problem munongouya kwatiri tende batsirwa right handei